tiri pano tinoda kutarisa zvigozhero takatarisana nenyaya yedziwa mpengo COVID-19 zvikuru sei takatarisana nevanhu vakaremara asi mukati mezvigozhero vanhu vagara vane zvirehwa rehwa sekwedu ku Epilepsy Support Foundation vakawanda vakauya vachifona kuti handizorware here zvakanyanya taitovataurira tikati aiwa kwete hapana chinomboitika zvakangofanana mavitamin majekiseni mamwe amunongobayiwa vane hurema nevasina ngative muchengetedzi wemumwe wako kana muchinge maonawo kuti pakati paita vari kubaya majekiseni ekudzivirira tibatsireiwo kufamba sevanhu vane hurema nekuti tese tine kodzero yekuti tibaiwe tirarame pamwe chete iyo social media iyi ine pahuviri inogona kuita zvakanaka uye inogona kuita zvakaipa futi pa asi takaonawo futi kuti ndoimwe yenzira yatingashandisa kufambisa ruzivo kuti vanhu vange vachiziva nekugadzirisa zvirehwa rehwa zviri kutaura